Muri yeZimbabwe awatinoona nonzi Tshabangu azobatikana azogwadziwa nemashoko ari kutaurwa nevanhu hamene kuti mashoko ichokwadi here kana kuti ndeemanyepo. Muri yeZimbabwe asi taona nezvaanyora nezvaataura muzuva ranhasi kuti aiwa mukomana uyu anenge abatikana. Saka tamuendera mberi muri yeZimbabwe nokurudzira kuti ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti tamuchona maupdates anokupa pano paZim News Live, nokuti vasingezo Tshabangu vanouya paTwitter handle pavo vonyora vachiti I hear people say I've been thrown under the bus after recent announcements. Come on, how can a main actor be thrown under the bus? I said it clearly from onset that I don't intend to be president as I fight for democracy. Now I've set everything in the correct path and we are moving. Ndo mashoko anoyachudza vagari vemuZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko anoyachitaura achirisponda nevanhu vemuti aiwa Tshabangu akandwa pasi pebhazi. Saka vanhu vanenge vachimupindura vachimuti you are a sellout. Vamwe vanenge vachimuti Tshabangu you need money, you can even sell your wife. Vamwe vanenge vachiti you are a detector by the way. Muri yeZimbabwe ndo mashoko maresponses anopiwa nevanhu, vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Chimbotiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya akataurwa nevasingizo Tshabangu. Pinai mucomment section medu, amusangana kusubscribe kulike pachinotina on the bell icon kuti tamuchana maupdates andokupa pano paZim News Live.